maybe I can still do something good for someone. So just paari kusvika Peter aine nhamo dzake. Nhamo dzaPeter ndedzokuti handina kubata chinhu usiku hwose. Ende ndati muone panapa kuti chinoitika yanga isiri an easy thing. Chaitika zvinhu zvakaoma kubata howe. Ende mabatirwo ehowe idzi waiita nemutoo waishamisa vanhu vanga vari maprofessionals. I want to believe maybe waito supplier kana city yes sene howe. But zvinoitika ndezvokuti at this point in time paari kuda kusupplier howe zviri kuita sekunge dzisa musi wanokoniwa kubata. Mukaverenga John chapter 21 inotsanangura pachena kamubatiro kawaita howe dzimwe dzechinambo. So pamwe pechinambo waitika nawakuda kubata howe waigona kubvisa hembe. Mukaverenga John chapter 21 inoburisa pachena kuti Peter akazonzi naJohn the beloved. Peter ndiishe chaiudzirwa unzi ndiishe imhaka yekuti akanga asina kupfeka pawaibata howe. So waitika nawabata howe wana Peter kana zvikanetsa waigona kubvisa zvose zvinogona kuvakanganisa kuti watadza kubata howe zvakanaka. So waibvisa zvose wose wasina kana kupfeka wachiti pada zvimwe ndingabatawo dzimwe howe shoma usiku hwose maybe kwaitonhora but waizama nepo waigona napo kuti wabata howe. Idzwaiwana waMwari zvinorangaridza vamwe vanhu waita high jump vari kumusha waita high jump taita high jump chachi chinhu chakakosha kwatiri especially panguva dzokufodza mombe nemhaka yekuti kana ukaita high jump ukaiputsa ukatadza kujamba zvakanaka waigona kunoswera nguva dzese uchifudziswa mombe kana uchitiniswa mombe. So zvaitika ndezvokuti maita high jump mukajamba anenge aputsa high jump ainotisa mombe ainotina mombe. So pekutanga taimboita high jump tichiita takapfeka tichiita high jump takapfeka but wazhinji waizoona kuti panapa apa ndange ndajamba apa but chinhu chandikonisa kujamba ndofunga ihembe. So munhu aitanga abvisa kana shirt osara asina kupfeka osara akapfeka zvipi ombojamba unoti pandajamba maybe kampendero kebhurugwa ndanga ndakapfeka randikonisa ndokazobata muti ukadonha but unongona kuti namombe. So waigona kusara wabvisa zvese chainge chakakosha panguva iyi kwange kuri kujamba chainge chakakosha panguva iyi kwange kuri kujamba nekusati namombe. So zvimwe zvese zvazvisina basa taibvisa zvose kuti tiite high jump. Izvo zvakafanana naPeter panapa paairedzawo dzimwe dzenguva John chapter 21 iri kubudisa pachena waibvisa zvose chakange chakakosha usiku hwekubata. And I want to believe maybe wakanzi wanga watori kumba wakatarisa kuti baba pawachauya nehowe wachiita tsukumupinya wachiita zvose zvawaikwanisa kuti wabate but musi uyu hapana chakabatikwa wakundikana kubata kudaro. Jesu anosvika and Jesu paanosvika anoti chimbondipinza mugwa anotoona naPeter wachigeza manetsi zvazvinoreva ndezvekuti wakoniwa hapana chabatwa. In fact mubhoti maakapinda maamusangana nechinhu hamuna kana smell yefishi irimo but Jesu anoti kumadisciples kuna Peter ndisundire kuzasuku rega ndipinde mugwama chindisundira kuti ndiparidzire wazhinji vanhu vanzwe uye vaponeseke. Peter ari kuti handina howe but chandinacho ibhoti and nebhoti ndogona kubatsira vanhu. And Peter asi kuudza Ishe kuti Ishe zvamuri kutondiona panapa nditorinawo nhamo dzangu imi kanhamo kenyu ndekengotaura nevanhu chete washoma tsvagai imwe nzvimbo yekuti mutaure nevanhu. But Peter ari kuti Ishe chero ndisina kubata but kana muri makumbira kuti moda kushandisa igwa rangu pindai mushandise. Wakangomborerwa vanhu vanoti kunyange vaine matambudziko avo kana Mwari achiwadana kumisheni kana paide munhu ari in need yezvinhu zvavanokwanisa kuvabatsira nazvo vanovabatsira. But ndina mumwe mubvunzo nemhaka yei Jesu asina kuenda kumakomo kwaimboenda kunoparidzira nemhaka yei Jesu asina kuparidzira kudzimwe nzvimbo dzese kora nemhaka yei asina kuenda kune mamwe makungwa anga ariko why Jesu akaenda pagungwa reGenazareti rakanga rinawana Peter pawairedza howe. Why Jesu akaenda exactly pana Peter. Munyoro ndofarana anotsanangura nyaya iyi anobudisa pachena kuti wana Peter zvaaita aita achiredza mukati meusiku anga aine pfungwa pamusoro paJesu kuti misheni yaJesu yakauya kuzoraramira panyika panapa yaichazowa successful here. So Peter airedza howe zvichinetsa achitadza kubata but mukutadza kwake kubata howe nemukunetsekana kwake kusabata nemukusabudirira kwebusiness rake anga aine dzimwe pfungwa Peter. Pfungwa dzaPeter ndedzidzi kuti Ishe misheni yaJesu ichawa success here. Wakakomborwa vanhu vanoti kunyange vaine mabusiness avo wakakomborwa vanhu vanoti kunyange vari kumabasa kwavo vanotorawo nguva yokufunga nezvaJesu. Henzi munyori andofara achinyora ane question anotaura anoti if you don't, I will paraphrase, if you don't think about heaven, if you don't imagine about heaven, if you don't dream about heaven, chances are high you won't be there. So kudenga kuchaendwa nevanhu vanofunga denga chimbofunga nhasi kuti nhasi wese kana nezuro wakamboitawo nguva yakafunga nezvedenga here kana kuti waingofunga kuti heti riri papi. Ngatifunge last week
wakambotora mukana here kumbofungawo nezvedenga, kwete kufunga nezvimwe zvinhu, kwete kufunga nezvekuenda kuchechi, kwete kufunga nezvebusiness, church business meeting, but kufunga nezvekudenga, because church ndedzepanyika panapa, but kudenga. Regai ndikuudzei, Peter anga aine mukana nekufunga nezvedenga. Ndobva ndafanira pfungwa iyi, Jesu anogara achiatenda vanhu vanofunga nezvedenga. Vakakomborwa vanoita nguva yekufunga nezvedenga nekuti Jesu anova pedyo naye. Tarisai mashepherds pavanga vari pagomo vachifudza makwai, variko kusango vachirumwa nezvikwepa variko, vanotora nguva yekufunga nezvaJesu. Vanenge vachidiscuss nezvaJesu kuti mwana Jesu achazvarwa, pane prophecy yakataurwa, achazvarwa riini Jesu. Ende panguva yakaita seiyoyo pavaifunga nezvaJesu kuti Jesu achazozvarwa riini, ngirozi yakabva yayo kwaari ikavaudza kuti Jesu Mesaya aponeswa. Kwakanga kuine maprista akanga ari mutemberi, but havana kuudzwa nezvaJesu nemhaka yekuti wanga uri mutemberi wachiita basa raMwari, but waikanganwa nezvaMwari wacho. Unogona kushandira Mwari zvakasimba, but uchikanganwa kufunga nezvaMwari. Unogona kuita business renyika, unogona kuita business yaMwari, but usina pfungwa dzedenga naJesu pamoyo. Unogona kuzviita, ende unogona kuzviita zvechokwadi, but Jesu anouya kune vanhu vanofunga nezvake. Munyoro atofana anobva ati pane vaviri kana vatatu vachifunga vanhu vachidhiskasa nezvaJesu, Jesu anova pakati pavo. Varume vaya vaifamba vachienda kuEmmaus, but pavaifamba vaidhiskasa nyaya, kwanga kuine nyaya dzakawanda dzavaigona kutaura nezvadzo, but vakasarudza kutaura nyaya dzaJesu. Nyaya yaJesu paakaroverwa, Jesu akavajoina, Jesu akafamba navo. Jesu ari pedyo nevanhu vanombotorwa eseketi vachifunga nezvaJesu. Ndakubvunza iwewe kuti unomboitawo here nguva yekufunga nezvaJesu, but kana kuti you are always updated nezvenyaya yereti kuti rave papi usina mukana wekufunga nezvaJesu. So Peter apedza zvese aifunga nezvaJesu, ndosaka Jesu akaenda, ndobva asvika mugwa rake, ndosaka akataura naye. So izvoi akakomborerwa wanoita mukana wekufunga nezvaJesu. But pane nyaya ndepekuti Peter anozoti aitiwa miracle, Jesu anozoti apedza kuparidza anozoti chikandira neti kwakati ubate howe. So paanokandira, in fact anoti Ishe tamboita usiku hwese tichibata howe, but since mazotaona regai tikandira, vakakomborwa vanoti chero wadiscouraged, chero zvisina kuita zvakanaka sekutarisa kwaaita, but Jesu paanouya achichimbokanda futi, they are willing kuramba vachikanda. Vanoti try again, kana ukasabudira pekutanga still try again. So wana Peter vakakanda mbure, ndobva wabata dzakawanda. Chinochamisa ndechoti wana Peter wabata dzakawanda, vamwe madisciples vakasara vachiita zvese vaita, but Peter anocheredza vamwe vanhu, but miracle inocheredza vamwe vanhu, ndobva vauya vachibatsirana naPeter. But mukubatsirana naPeter vakazosara ivo vachidhonza mamburo wega, vakabata howe zvakadai kuti manetsi aita seuchabharuka, magwa mawiri akaita seachanyura. But Peter akasiya howe akamhanyira pamakumbo aJesu. NdiPeter rudzi wekuti anosiya howe dzavanzi naJesu batai, dzavanga vachida usiku hwese vachida kubata, wakabvisira hembe kuti wabate howe akasadzibata. But pavazodzibata dzakawandisa, anosiya howe dzese dziri mugungwa, oenda pamakumbo aJesu oti bvai kwandiri nemhaka yekuti ndine tsvina, nemhaka yekuti ndiri mutadzi. Vakakomborwa vanhu vanoziva musiyano weblessing nemupi wemablessings. Vakakomborwa vanhu vanoziva musiyano wakati uripo pakati pehowe nemupi wehowe. So Peter ari kuti ndaona miracle iyi, but ndinoziva kuti ndikadzisiya dziri muno, uye anditi ndidzibata anogona kuziva kuti ndizodzibata futi zvakare. Asi ndikabata howe ndichisiya nezvaJesu zvinogona kuzoita zvimwe. Dai anga ari umwe munhu akaita miracle iyi, aigona kuti even Jesu achitaura aigona kuti Ishe mati chimbomirai ndimbodhonza panapa, neti yakubvaruka chimbomirai, kana tichinge tadzibata dzose tichauya tichitaura nemi. Wachikangana kuti Jesu ndiye aita kuti waite wachiwana miracle. But not so with Peter. Peter ari kuti ndinoziva muridzi wehowe, ndinoziva aidziita ndidzibate, ndiye wandichaenda pamakumbo ake. So vanosiya vamwe vacho vachibata. Pandangobudisa ndepekuti no, the real thing. The real thing ndi Jesu. Usaonerwe nebusiness raputika. Usakanganwe Jesu nekuda kwekubudira kwaita. Don't forget Christ nekuda kwezvishoma zvawainazvo. There is always this man anogona kuti miracle yaitika nhasi irambe ichiitika. But Jesu, Peter anoenda pamakumbo aJesu oti ibvai kwandiri ndine tsvina. Vakakomborwa vanhu vanoramba, vakakomborwa vanhu vanoti kana vachinge vaitiwa mamiracle vanoenda pamakumbo aJesu. Ndapokuudzai pfungwa iyi, it is when we see our wickedness that we become very useful instruments in the hands of God. Tinogona kushandisika naMwari koga kana tichinge taona kusarurama kwedu, kana tichinge taona kusakwana kwedu, kana tichinge taona zveshuwa hatikodzeri, ndipo poga patinogona kushandisika naMwari. Tarisai muone Peter anoti I'm a sinful man, ibvai kwandiri. Jesu obva ati ayewa, chisirega zvese izvi, ndichakupa zvimwe zviri nani. Come and I will make you fishers of men. Inzwaiona waMwari, vanhu voga vanogona kushandisika naMwari zviri nani, vanhu vanenge vabvuma kusarurama kwavo nezvitema